Panguva ino hazvina kumira zvakanaka panhau dzemaconsolidations ari kuitika. Panguva ino toona the mines minister has been fired. Panguva ino tikunzwa nhau dzana Tungwarara when they want to be co-opted. Tikunzwa nhau the constitution, nhau dzema-amendments dziri kuitika. Saka pita mashoko obuda panguva ino tikuona kuti ma-analyst aiwa obuda panguva ino vachikomenda vachitaurawo maviews avo pamusoro pema-mistakes mamwe akaitwa nana VP Constantino Chiwenga nezvimwe zvakadaro. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Totanga na Lin M. Lin M anobuda nyachiti. The military removed RGM to prevent the takeover of ZANU-PF by G40 faction, which comprised the generation that did not go to war. Now, most of the generals who removed Mugabe are dead under questionable circumstances, and those remaining are being sidelined by Uganda, who comprise the generation that did not go to war, and more greedy, and are spending money to sustain their takeover. I ask again, was the coup worth it? Thomas Ramzan Lin M. Aiwa, what do you think? Coup yanga worth it? And just post the same architects of that coup. Panguva ino tinosukuna kuti vatu vane mavanga vari kutorwadziwa kuti aiwa we are not enjoying the sweat of their hard work. Toendawo paya handle ya Dr. Rugare E.N. Gumbo anobuda anyora chiti the worst mistake Chiwenga made was making remarks promising to punish ED after ascending to power. Politics is a game of personal interest, and presenting a dossier accusing your superior is unheard of in ZANU-PF politics. He lost everything to ED by those reckless moves. Mangu mashoko again ari kuti nema-analyst murizimbabwe mbudi dzemafunguro eimuroti kune pamusoro pe-this power place ne-toxic politics inoitika muZANU-PF. Ndakombe section medu dzofunguro enyu. Subscribe, like, acho on the bell icon.